yakanaka vagari vachiteerera Zim Dance. Ezinonhau tichitaura naSimbo paSorikondo TV. Nhasi munhau dzedu change chibata zvemaproducer vari kuuraya Zim Dance. Zvaonekwa kuti Zim Dance haina kwayo mushure menge Chasman aimba kuzvine bhazi remangoma razarisa kuti ngavaburuke, asi iye ndiye akabva atanga kuburuka. Ndine zvinhu zvandaona zvikuita kuti Zim Dance ichonge yaderera. Izvi zvinhu handakufanira nazvo zvikuru. Zvino ndaona kuti zvinhu izvi zvirikukonzerwa nemaproducer ndo vakuda kuuraya industry. Maproducer acho akunyanya kufokasa nemari, haachafokasa neindustry. Vakunyanya kuda mari. Zvino makatadza kupusha industry nechida mari, munozoita mari yacho sei? Ndine mazita emaproducer ese kuuraya industry. Zvino ndinoti kumafanira Zim Dance ndofunga tichamira tese kufambisa chinhu ichi kuti vanhu vaone zvikuita vanhu kuti hazvina kunaka, because Zim Dance haife yakafa, isu tiripo tisu vanhu vacho. JMP Legendary Music. Aya ndiwo matateguru acho emangoma wakatarisa mangoma vembobika kudhara vachiri kubika naJipmo, wakazouya manje achibika Blackout wanyazongoti aiwa Riddim ramanywa. Riddim racho rinenge rakaipa, nyange vanosha vanovhasa paRiddim vanenge vachiuraya Riddim. Asi wakada kutarisa zvava kuita zveso, wakabva kuburiswa ne16-inch Riddim, chimboteerera nacho aripo paRiddim racho. Zvino chazoti pakauya kana munhu wekujamaica akati timozwa Riddim rako vanhu vakaimba, onzwa pane zvinhu zvakadesoni, anoti kudii nazvo, zvinzwirei mega. Kana ukaenda kure anembokutyira, inini wacho sambondyira, handitipeneresi ndozita ramama, kuti ndokuziva pamari uri osama. Izvi ndozvikuita zvozvoni vanhu hava kungofokasa nemari, havachafokasa nekupusha industry. Zvino isatisi kuti mageto youth ngasembe pamaRiddim, asi mageto youth kuonai kuimba maRiddim. Mount Zion. Mumakore apera kuMount Zion kwaigadzirwa maRiddim akaipa, nyange vanhu vaimba maRiddim vachizoti paitwa zvekuimbwa Riddim apa. Nyange nazvino vari kugadzira maRiddim akaipa, asi zvimwe chetewo ukatarisa kuti vanhu vari kuisa paRiddim racho iroro, ndosaka maRiddim asiri kuzopenga. Vari kufokasa nemari, havachafokasi nekupusha industry. Zvino vakomana ndoti ngatipushe industry ndokuti tiite mari, because industry yakafa hakuna mari achaita. Pane paigadzirwa naTaylor Kim, nyange akanzwa Riddim racho iroro chambo chachikuti masongo acho ari ipapo, ubva wazonzwa kuti akabikwa zveso. Ndopona kuti manja atizorere tinongoramba tichifaisa ngoma isusu vacho vanofaisa ngoma from Africa, Zimbabwe, America netoma tichibarura ngoma vamwe vachida kusona patopururisa mabara apana anopona vanopinda skimo. We big up everybody anopika Zimbo, and we big up everybody asingabate Timo. Every time we are telling again Baba komborera msambisiye ndirindega, baba ndinotya pandinopinda musango mavari vamwe. Baba pandinopinda mumasango ndokumbira simba renyu musandisiye, nekuti baba muri chiedza, baba munofeneka, musandisiye ndirindega, baba ndimichiso. Izvi zvauraya industry zvakusvika pakuflopesa album raDr Freeman, iri ranga rakatarisirwa kuti richairira zvikuru. Wizkid uyu ndiye akubhowa nenyaya yengova maRiddim ekujamaica, iko zvino akabva kuba rimwe rekujamaica. Handina zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya iyi, ndichangoita kuti muzvinzwire, because uyu mugaro wake ende zvakutoshota. Wizkid takuzokukandira panze manje. Zvino Jamaican artist akanzi auya kuZimbabwe kuti ada kunzwa maRiddim edu, tomunzwisa Riddim racho akangofanana nekujamaica, anoti kudii nazvo. Mauda kuitisa kunge Zim Dance yakajakwa nekuda kwenyu, ingwani unogona wani, ingogadzira zvako. uchayeuka barako naiwe ndenge ndatobaya baya nemumwe anondidea. Uchayeuka barako naiwe ndenge ndatobaya baya nemumwe anondidea. Baby ini ndakafira kare no. Yeah. The girl them. UIM for the girl them. UIM for the girl them. Over and over again. Yo, talk to them. Yeah. Live it up. Enjoy the night, my girl. Live your life, my girl. Live it up. Drink and rave till
ndozongoda kupa sando kuna DJ Fidel ava vari kubika ngoma dzikurira Jamaica. Vakagadzira ridhimu racho rinonzi zvigubhu, izvozvo chinzi achimbe zvigubhu achimbe zvigubhu nevamwe kuno vachitaura kuimba veJamaica, asi chigubhu chicho chaimbwa nevari kuJamaica ikoko. Fidel auite urambe wakadaro. Apa ndopagumira nhau dzedu, sangana muchikamu chinoteera. Padziso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha, ipo padziso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha, saka padziso regondo